Vasikuru vatete, nhasi tete vakuigirai imwe nyaya handiti. Saka pamuchaopena this video, ivai muri kure nevanyarikani uye zvekare ivai kure nevana handiti. Munoenda upenyu mega, kana kuenda pasaidi pako nemurume wako hazvina kushata, kana kuenda pako wega handitika. Nyaya yandinayo nhasi ndeyekuti ndimbokuudzai kuti chii chakanakira bonde uye zvekare rakashatirei handiti. Ndoziva kuti mese munotoda bonde ende hakuna anoti nandiridi, asi bonde ngarivewo netime yekuti munofanira kuziva mazuva ekuita bonde renyu handitika. Rakanaka, rakashata, rine maeffects especially kumunhukadzi handiti. Munhukadzi ukati everyday uri kuita bonde, pamwe everyday yachona hausi kuita ka1, kana uchiita everyday handiti, chimeka sure kuti uri kuita ka1, maybe ka1 manheru, ka1 masikati, kana muchirovawo masikati handiti. Kana muchiita manheru, make sure uri kuita ka1 manheru everyday handitika. Izvozvo zviri right. Kwete kuti uri kuita ka everyday woita ka4 kana ka5 pausiku humwe chete, wakutozvikanganisa handitika. Tese tinoziva kuti tsvina iyo iyaiya tingati chihurume, maspema ayaya anonoita tsvina muzvibereko zvedu vanhukadzi handiti. Saka avoidai kuramba muchingoita sex nguva nenguva. Uye zvekare kana uchiziva kuti uri mumwe wevamwe vanoita sex nguva nenguva, chishandisawo mvura inodziya. Kunwa mvura inodziya kana kuti inoita kakupisirira iyai inosuka chibereko chako handiti, nekuti inenge yatove tsvina mudumbu. Kune vamwe vekuti anotokwanisa kunwa mapiritsi ekuti asaende kumazuva ake handitika. Itsvina dzese dziya dzame muchichengeta muchibereko, zvinokanganisa chibereko chako handiti. Uye zvekare kuita bonde nguva nenguva pasina zororo kunokonzeresa zvekare kuti munhukadzi ugare uine mhepo muchibereko. Ndopaya pekuti unenge wakuzoti unenge wakungonzwa muchibereko muri kurwadza, uri kungonzwa kurwadziwa, imhepo inenge yapinda muchibereko mako. Saka make sure munhukadzi hausi kufamba pafloor apa, hausi kutsika pafloor negumbo handiti, nedirect tsoka isina kupfeka boots kana socks handitika. Chando icho cheche chinonokurwadza muchibereko. Ende zvekare make sure kuti uri kugarawo wakaita tight kuzasi kwako uko handitika. Kana uchifamba, famba wakapfeka tunhu twakabata zvekuti mhepo hainyanyi kuita sei kukupinda. Usafarire kugara wakapfeka zvinhu zvakaregedza regedza, zvinopinza mhepo handitika. Zvekare ndodzoka futi ndokuudzai kuti bonde haro rakanaka handiti, nekuti mune muchifadzawo nyama dzenyu nekuzadzisa rudo rwenyu sezvandakamboreva pakutanga. Bonde harina kunyanya kushata, asi musanyanye kuriita zvakanyanyisisa, rinokanganisa especially kuvanhukadzi handiti. Kumunhurume wacho zvekare rinoonza, bonde rinotoonza handiti. Saka make sure kuti muri kuriitawo zvine mwero zvakarongeka, kwete kuti pausiku moita 5 rounds 6 rounds rinenge richiri bonde. Munenge muchiri kuitei? Hapana, makungourayana. Ndopaya pekuti 2 hours 3 hours hamuna chamaita, muri kungokwizana chete. Pesire mukadzi akutoita nga achasvuka kana kuti otonzwa kuti akutorwadziwa kuzasi kwake. Saka make sure kuti bonde renyu muri kuriitawo zvine mwero.